Kazwai pastor. Kazwai zvakare Mr. Kadzambaira, how are you? Tinofara makadini. Aiwa, ndiri right. Ndaita mubvunzo. Jesu Kristo paakafa anonzi akanoparidzira vakafa venguva dzaNoa. Okay. Handizivi kuti zvinowirirana here nemagwaro nebhaibheri. Ngativerenge vhesi yacho. I think it's 1 Peter chapter 3 verse 18. Tintione ndakabvunzwa kakawanda mubvunzo nevanhu, but unozoona kuti sometimes vanhu vachiverenga bhaibheri sometimes tinoverenga tichimhanya topedzisira takuona zvinhu zvisipo sekunge zviripo. 1 Peter chapter 3 tira kutanga paverse 18, 19 and 20. Inoti iyo, for Christ also suffered once for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but made alive by the Spirit, by whom also he went and preached to the spirits in prison, who formerly were disobedient, when once the divine long-suffering waited in the days of Noah, while the ark was being prepared, in which a few, that is 8 souls, were saved through water. Now, ndifunga ndo pari kubva mubvunzo wenyu kuti Jesu ingawana anonzi akaenda kunoparidzira mweya yakafa yenguva yaNoah and so forth and so forth paanga akafa. Now we now want to read these 3 verses slowly. Pari kutaurwa chiri kuemphasizwa naPeter mission kana kuti ndezvakaitwa kwete naJesu Kristu nemweya mutsvene. Nemweya mutsvene teeresa wai ndiri kuti nemweya mutsvene. For Christ also suffered once for sins, the just suffered for the unjust, so that he might bring us to God. The Jesu Christu, itapedza zvaJesu Kristu. Being put to death in the flesh, but made alive by the Spirit. Saka Jesu akafa, asi akamutswa, he was made alive. Nechi, by the Spirit. Nemweya mutsvene. Saka mweya mutsvene ndo wakamutsa Jesu Kristu. He was made alive by the Spirit. Verse 19, by whom also he went and preached to the spirits in prison. Saka zvinu 2 zvinhu zvakaitwa namweya mutsvene paverse 18 and 19. Chekutanga mweya mutsvene wakamutsa Jesu Kristu. Chechipiri mweya mutsvene through whom also he went and preached to the spirits in prison. Saka is the same spirit yakamutsa Jesu Kristu. It is also the same spirit which Christ used to preach to the spirits in prison nguva yaNoah. Okay. Saka hasi Jesu ari kunzi akaenda kunoparidza. Because pana mabai mairi, bai muchirungu inonzi the adjective of instrumentality. Mushona yataiti tichaita form 4 chinonzi chidudzira chito chechombo chashandiswa. I will beat you by a stick. Kura ndichashandisa shamu kukurova. Saka panonzi panapa by the Christ was made alive by the Spirit. Mweya mutsvene ndo wakashandiswa kumutsa Jesu Kristu. Papanzi verse 19, by whom also he went and preached to the spirits in prison. By the same Spirit. Iwo mweya mutsvene wakamutsa Jesu Kristu ndiwozvo mweya mutsvene wakaenda kunodi wakaparidzira vanhu venguva yaNoah. It's very very crucial. Now mukaenda pana Luke chapter 4 muchida kunzwa nemhaka iri kunzi the spirits in prison. Ijeri ripi? Luke 4 verse 18. The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the acceptable year of the Lord. To proclaim liberty to the captives. Mweya waMwari uri pamusoro pangu. Ndo wakandizodza kuti ndiite izvi. Chimwe chacho kuti nditaure kusunungurwa kune avo vari muutapwa. Saka ibasa ramweya mutsvene kusunungura vari muutapwa. Ndobvunza kuti utapwa hwei? Utapwa hwezvivi. We have been made slaves to sin. Saka parinzi mweya mutsvene munguva yaNoah ndiye akanoparidzira vanhu venguva yaNoah vanga vari mutirongo muutapwa. Saka vanhu vese vairarama muzvivi munguva yaNoah, Mwari akavatarisa aiti vari mujeri vanhu ava, toda kuvaparidzira. Ndokusaka kana makuverenga Genesis now, Genesis chapter 6 verse 3 inobva yaprova kuti zveshuwa mweya mutsvene ndo waiparidza vanhu kunguva yaNoah. Hazvina kunzi vakaparidzirwa vakafa, but nguva yavo vari vapenyu. Genesis 6 verse 3 inobva yati, and the Lord said, my spirit shall not strive with man forever, for he is indeed flesh, yet his days shall be 120 years. Samwana vanhu vati, no, ndambowapa mweya wangu kuti urambe uvaparidzire, utaure nawo,
uvanyengerere, uvagombedzere, but vakaoma musoro. Handichatenderi mweya wangu kuti urambe uchingogombedzera vanhu nekusingaperi. I'm going to withdraw my spirit. Saka kuna Peter akuti mweya mutsvene akamutsa Jesu Kristu ndiye same mweya mutsvene akaparidzira vanhu venguva yaNoa vaiva mutirongo. Vaiva mutirongo reutapwa. Ndosaka Jesu Kristu ari kuti inini mweya mutsvene akandizodza. The spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to proclaim liberty to those in captivity. Ndozvo zviri kureva pana pasi. Sikura kuti Jesu paanga akafa mukufa ikoko akashanyira vanhu vanga vakafawo vaNoa akanovaparidzira. No. Pari kuemphasizwa on what the Holy Spirit did. It resurrected Christ. It also is the same spirit which preached to the people of Noah who were in captivity. No, ndapanzwisisa. Pajeka ka. Pajeka. Totenda.